Platinum Prince naConfused zvoburana. Platinum Prince odedzera kuti iye mwana waMoria Knight ex-wife yaSir ndewaConfused. Muchidimbu ari kuzama kureva kuti Sir paachiri kudanana nemukadzi wake akanyeperwa kunzi mwana ndewake. Confused angagara achidya bota padivi. Hi guys, welcome to Tife Files TV. If you are new to this channel, please subscribe. But if you are returning subscriber, welcome back. Saka Confused akatsamura kuti akatsiurwa naPlatinum Prince achiti wazomhanya bani kudai wakandiudza ndagadzirisa nyaya. Confused anyorawo naye paFacebook paka achiratidza kusafara nezvakaitwa naConfused. Hanzi naPlatinum Prince: Confused, I know wakatsamwira nekuti ndakaimba nezvaMoria, then you refused kuisa our new song Cheuka on your YouTube channel or kuipusha as we had agreed. Then I had to upload it on my channel. Uri wangu, but everyone knows nyaya dzako naColors and Moira. It's not a secret. Nhasi wakuda kunditsiura pavanhu. Namba yangu unayo, totaura everyday. Wakaacta semukadzi, but since wakanditaura pano ndongouyawo pano. Colors aituka Jalavu nyaya dzekusazvara kwake. Magical afirwa nemukadzi akamuti wakauraya mukadzi nenzara. Ini ndangomuti kabira zvaipa. Anyways, yadeuka zvari kutaura kuti yadeuka ndozvakataurwawo futi naConfused. Hanzi inini ndiri ndururani ichiri muropa mubhonzo, chindururani changu chiri muropa mubhonzo. Ndikazotaura kuti mwana waMoira akafanana newe ndozonzi ndotaurisa. Asi atotaura Confused ari kudedzera kuti mwana waMoria Knight mwana waConfused ndozvataurwa naPlatinum Prince. So guys, handizivi tinoti kudi nyaya yacho inenge ringokora muto ichienderera mberi, because last time Platinum Prince akadedzera kuti Moria Knight aihura naKiller T. Nhasi akudzoka Platinum Prince akudedzera kuti iwewe Confused wakauya kwasikonditsiura pazere vanhu, nini nongokutsiura pazere vanhu. Nyaya yako naMoira naSir toiziva kuti waya wagara uchidya rulalula kumukadzi waSir. So guys, handizivi tinoti kudii nazvo, nekuti Confused ari kudedzera kuti iye chindururane chake chiri muropa mubhonzo chaimo hambofa akabvuma kuitiswa nekupusiswa. Ari kuchema ari kuti Confused takabvumirana kuti ngoma unokanda pachaneli yako ukaramba. Nhasi wauda kunditsiura, hanzi wakaita semukadzi. Handizivi guys kuti munofunga kuti friendship yavo ichaenderera mberi here, because Confused akaudzawo Platinum Prince. Nhasi Platinum Prince ari kuzviramba. Thank you so much. Don't forget to subscribe.